Pane kamwe katsika kandakaona kari kumasowe. Chengonzi tsitsirudo nerunyararo. Itai tsitsirudo nerunyararo. Tsitsibaba Johani wakaya tsitsirudo nerunyararo ndiko kunamata. Tsitsirudo nerunyararo. Chinonzi mpostori kuita runyararo. Hongu, ichokwadi ichocho. Mpostori kuita runyararo. Gatiti, iwewe kana uchiziva kuti kunamata runyararo, unotukiri vamwe. Unoko idu kutanga nerunyararo hwachiruru. Adiri zwenzo honde inepezwa ne honde. Honde haipezwe nerunyararo. Iwewe kana watanga hondo, inopera ne hondo, hapasisi na mwaripa. Mazona, ukaita runyararo, unosanga none mwea urunyararo. Mazona. Weza kandakati kundenga kukune hasha zidenga, zinonzi Michael, netisi zidenga nuzi Gabriel. Unopi washa uruguda, kufana nani mshopuraiti. Unu ukayenda mshopuraiti, unu tengeswa mshongo makonzo, unu tengeswa poisi. Masamba ni sugar, so tengeswa food, Masowe kobra, chichichi. Muka pinda mshopu, mune tengeswa sese. Muna alipinda mshopu kuno tenga, jani tenga chano wana uti, ndio charu kuda. Muka netuwa ne makonzo, kumpa unu tenga reti poese ni mshopu. Mungo muna akabata ufuka na sugar, ino tapira. Mungo muna alinga akabata mshongo makonzo. Ndio sakaita kudenga huu. Na uzi zavila nasi, mbunyo, na uzi zavila mshopu na chika, mnogo tekeswa sugar chete. Andizi, amutekeswa sugar chete, kana Masowe chete, mshuko te, mune tekeswa sulu tapira. Sesa, mnogo kukita, itai tisi, rudonori ya mbunyo, kudenga uko, kunungo ta tisi chete. Mbunyo zavila, izo zavila, kutata kusila zavila. Kunenga wakafana ni mshopu na itika na msika zesus. Kana kupinda mhorsiri. Waka mpinda mhorsiri mwakaona sa makaisa. Mune zuzu waka wadisa wadisa wangwacho. Wodezo, wangwacho, wodezo, wodezo, wodezo. Yosa teta wa profiti. Kunenga wakuka. Mshuwasi imwene imwene kishita. Zuse zike ziri mhorsiri mudari. Asi imwene imwene ngeine basarai. Saka zvangu fana nemushopu raiti, ndikapinda mushopu raiti, ndotenga chingishandinetsa, gonzo rikandinetsa kupa, andizvika, ndotenga mushonga wegonzo, ndonoisa gonzo refu. Kana mwana aine nzara uku, ndinogona kutenga shuga, yokuti abikirwe porridge adya achiguta. Ndopapa munoona pamasowe, tiri pandaza, Friday ipapa, muchiimba hosana mese makatarisa kumabude nesuwa, muchiimba hosana, andizvika, muprofiti. Anogona kuti mumwe achibva ipapo ndokuitira muteuro uchienda uchinosvika uchibuda basa. Izvozvo. Mumwe achibva ipapo anosvika achipurumutwa kubasa. Hosana imwe chete, nguva imwe chete, makatarisa kumabude nesuwa. Mupanzi izvozvo. Ini muprofiti ndinonzi vaprofiti torai nendo dzevatendi. Muvape, muvape vaende kudenga. Ini ndinotora mendo kubva kuna Mwari. Ndopa iwewe. Iwewe kana wakafanana baba Johani uine rugo. Nemweya mutsvene ndokupa mendo kuti uende kubasa unopromote. Kana iwe uchituka mweya mutsvene vasingatende havapone. Munzvozvo. Saka tichivhara muteo chiti vanotenda chete ndovanopona. Munhu asingatenda hapone. Handingaende unokupa, ndinokupa semwenje. Iwe usingatende kumwenje uri kutaura mauri. Ini ndine muprofiti kandikutora mendo. Ndikakupe mendo kuti uende unokomborwa iwe usingatende kune chiri kutaura. Hausi kutenda kumwenje. Hautende kuningira. Iwe mwenje wauri kufamba kuenda unonosenza kubasa, ndini wacho wauri kutuka. Saka ndodzima mwenje. Ati ndopa unozosvika pasuo pagedhi rekambani wosingobvunzwa kuti panapa baba hapana basa. Iwe wanenge une 15 years uchipashanda. Unzozo 15 years uchipashanda musi waunosvika ikoko vanosvika vachikuta kuti panapa hapana basa. Wakutiza songuru utsvaga basa pano pawane 15 years uchipashanda. Unosvika uchiita songuru uda kutanga utsvaga basa. Izvo zvinoitika izvozvo kana musingazvizivi. Nokuti ndinodzima mwenje wangu wauri kufamba nawo nokuti hausi kuda mwenje uri kutuka mwenje. Kufanana nemajudha akatuka akauraya Jesu mhiri yegungwa. Ndodzima mwenje. Andizvika. Izvozvo zvanga zvichikuraramisa ndoisa anotenda pabasa ipapo. Iwewe ndobvisa ipapo. Ndopapa makanzwa chinzi zvipo zvinotorwa chichitsveswa kune mumwe nokuti anotenda ndiye anopiwa, anokomborerwa. Abhurahama akatenda ndosaka akaverengwa akakomborerwa. Iwe kana usingatende mwenje unodzima. Puisiwa mumwe, ubatidzwa nemwenje, ufa achienda kudenga. Amenomupa napatokutaura ipapo.
Saka ndiri kuti musafungidzire kuti imi mamune chamunozvira nezvekudengai. Amune chamunomboziva nezvekudenga kana hawani. Saka musade kuchenjera chenjera. Muri mapofu munoona zvepasi panapa. Hamuone zvakavanzika inyika ikwatsa kuprofita zvauri nezvauri kuita ikoko nezvaukapfeka ndisingakuone nemaziso. Wofudza kuti ungazochenjere kudarika inini. Saka ndikuti dzikamai ana baba muri vana vadiki. Saka ndikuti musazvitambe nevaprofita. Zvei zvokuda kuvadherera dherera chichi munorarama makasauka sauka zvei zvokunzi profiti itatsitsi rudo iwo wadii kutanga waita tsitsi nerudo kudenga kune masoja kwana dhaikuru ana remida nareminiyoti hunde kudenga nana maikuru pamunonzonzi my true speed hampesi ganimeri yokodini munobvudza zvese izvo zvinenge zvichinzi kudii zvei chinzi kudii kuzvese izvozvo. Saka mukaita dzungu muchifungidzira kuti imi muchangoitiwa tsitsitsika muchanitirana tsitsi kudenga kuna Jesu achikutaura kuti wakashaya odha panyika because Moses ndiye gomo remakomo chikatapira zvinhu zvese zvikanetsa panyika pano zvinerefuru. Saka regedza kurarama uri Satani wofudza kuti Satani anitiwa tsitsi aiwo Satani anototarisana nemaitruspie aidhampesi ndikutaurirai. Saka musagare muchitukatuka mweya mutsvene kana kutukatuka zvavo ndikutaura kuti muzvizive unza izvozvo. Unofira mahara panyika panapa uchiti Mwari Mwari iye Mwari wacho asingatumbu kuzisi kuti uri kunamata kumasowe kana kuti uripo panyika pano. Ndosaka ndakati vamwe vachiri vazhinji muri kuti iye Mwari Mwari makauchikwa nemazee uku Mwari asiri yakakusikai hamuna kusika zviri nachirowo imimi. Unzo vamwe venyu makashandisirwa mushonga kuti muve panyika pano unogona kuti vati hei kudenga kudenga iwo kudenga wacho usingakuzivi kuti uchonzuri mwana wemushonga. Saka unogona kuitwa yese yese panyika panapa uchikuti hei tsitsi rudoya akakuudza kuti kudenga unoenda ndiani akakuudza kuti kudenga kwacho kunokuziva uye uchakuenda ndiani. Saka namatai makaisa tsitsi zvakanyanyisisa kuvanhu vanonzwa mweya mutsvene muchikudza mweya mutsvene tatete.